kunyatsouya padheni pangu dhipasi shelas wakabata chipepazi usina chokufita dheni rimanyazi. Saka mama wako varipi? Mama vakaenda kumarket wakamboenda unotengesa. Ndosaka nhamba dzavo dzisingaiti. Kumamarket kwekusina network ikakume mutori musango chemo. Hapana kana mari, haunawo kana mari $100? Pamba hapana mari. Papa ndiri kunyepa mari apa. Akatsvuku. Kana. Hapana mari pamba. Zvokushayiwa chero ndakatora mari kuvanhu vefuture manje vakuda kutora zvinhu zvangu. Mari yana ndakamirira isati yaita. Kana achiti kana pane mari pana ungondipawo ndoidzosa. Mari iripo ndeyamama. Ndandizviziva uye hafambi nemari ndotoziva pane mari. Pane $100. $100. Asi mari vanga vachida kuishandisa kuzotumira vana sekuru magrosari. Nendatodzosa dangosana kupa vanhu vekufushai. Inokwanisa kukupa 50 asi muchifanira kuidzosa vasati vadzoka mama, nekuti kana vakazodzoka mari iyo isati yadzoka ndinofira pano. 50. Ndingofanira kukupa 50. Ahora chingonipa 50 ndodzosera ndovaziva mai kwandoidzosa. Ngonipa 50 ngosana kukavha ne 50. Ahora chingonipa 50 yacho. Rega ndinokutorera asi munofanira kuidzosa mama vasati vadzoka nekuti ndingaurayiwa pano. Munovaziva mama kuti ndomuziva ndatodzosa. Rega ndinotora. Aiwa zisha ita kuti ite bosi sha ndoda mari yangu andokuseta vamwe vanhu havana kana nyadzi 50 cents yangu ini ndoilave uruida sei ndipe mari yangu hapana bhora ndipe mari yangu. Ndinoita sei kuinga wandakakudzai kuti mari inofanira kudzoka mai mama vasati vadzoka. Sando zvanomukira kulauda makusena anopadhini pangu. Momzi musadaro endava muchidaro so. Wakandipa mari? Ndakakupa $50. Ndakakumbira mari. Makamakumbira $100. Wakandipa 50 handiti. Izvi imwe 50 iri kunani iri kunewe. Saka watora 50 yaukasara nayo unopa mari. Ndofane nzara uchindikweta ndichiti unodzosa 1 week 2 weeks 3 weeks asumwe muchinyara boys vamwe vanhu havana kana nyadzi 50 cents yangu ini ndoilave uruida sei ndipe mari yangu hapana bho apa ndipe mari yangu vamwe vanhu havana kana nyadzi 50 cents